Vaidana zvodana zviya vaviri avakatangirana muguta unoziva madhodha zvemuguta mazvake ndichireva kuti mukomana aigarawo kwake musikana achigarawo kwake unoziva hama zvinodiwa kuti isu vanhu mumaguta mukutsvaga mabasa medu chaimo mumaruzevha ndichireva kuti zvakatanga kune musikana apo musikana ngafunga mama vake nambuya vake svika nemusikana kana mangwana chanditomboenda kumusha kuona mama nambuya zvemuguta zvakona izvi kunge kutamba iwe musikana zvedu akasimudzira uyo kumusha kwake kana kumboudza dheti kuti ndaenda ini mukomana wekusaidi kwake kwaaigara akabva ronga yake purogiramu ranga riri zuva resande mukomana aifarira zvebhora mukomana akagadzirira mumba make imomomo achigadzirira ndokupfeka kwekabhobho ndokubuda uyo akananga kumba kwebhibhi rake akasvika mumba mebhibhi rake padhoo ndokunoka zvikanzi asati anoka akabva ambotarisa kumasaidi semunhu asvika pane bhibhi rake achigairawo kuti otherwise abva anoka mukomana zvikanzi zero nyambe mukomana haanamboona kuti pana Mr. Key ari kutoremberera zvake kutaura kuti nobody pakangona Key akabhoekana zvobhoekana zviya abva aita iya inonzi about 10 kutarisa kwaabva mukomana abva agara nzvimbo dzese dzaifamba nebhebhi rake akati zviri nani ndiende komutsvaga ikoko otherwise ane mumwe zvedi mukomana akasimudzira uyo otsvaga bhebhi rake ndokumtsvaga umutsvaga ndokumtsvaga umutsvaga iwe zero mukomana akabhoekana kwemwedzi 5 wechitanhatu zvakabva zvauya kune mukomana svika nemukomana kana mangwana chanditomboenda kumusha kumboona mudhara nasekuru otherwise ndikavabatsira zvekusakura izvi zvemuguta zvakona izvi zvedi mukomana makuseni akapinda mubhazi rekwavo uyo kumusha kwake mukomana paaidzikira pamagurosa akati one day zvakare pamagurosa apa paisvika vanhu vakati one day bhazi rakasvika ndokumira mukomana ndokudzika zvake akabata briefcase yake akutotarisa kuti auya kundigamuchira ndiani munin'ina kana kuti tete akabva ati dhuma nemusikana wake uya wemuguta vaviri vakaonerana pamwe chete ndokumhanyirana zvikanzi vachingopedza kusekererana kudaro mukomana akabva atanga kusunga chiso zvika nemukomana bati sei kutobvako muguta kuya kuno kuzevha kana kumbondiudza kuti ndaenda titi sei zvika nemusikana kana ndakangofunga mama nambuya ndabva ndauya ini kumusha kuno asi iwe hanambokukanganwa mukomana akabva apindwa nemashoko erudo mumabhonzo zvika nemukomana alright okay no problem zvika nemukomana but
unotondibhadharaka. Zvikanzi sei? Zvikanzi ndandafunga kuti nhasi manheru ma10 ndoya kumba kwenyu. Zvikanzi musikana kana hazviti baba anopfeka zvokupfeka zviya. Zvikanzi unotondiviga ndiweka. Zvikanzi kana hazvitongoiti. Zvikanzi mukomana hausi kuda here machiichora ndauya nawo aya. Musikana akabva ajira. Musikana ndokurayira mukomana. Zvikanzi kana uchibva pano pamagirosa pano unodai ugodai kukona musha uripo papo imba iri pamberi iri kurudyi ndedu sisi vasikana tinenge tiri munhu asati rati tinenge takamirira iwe zvedi. Mukomana akanangawo kwake musikana wo kwake. Mukomana akasvika kumba kwake achimirira nguva dzakachaya nguva. Zvikanzi hafu 9 akabva buda mukomana akananga kubva kubhibhi rake. Uyo ndokufamba mfana, ndokufamba mfana iwe, ndokufamba mfana, ndokufamba. Kuti nditi mukomana anga ane munyama kana kuti ndozuva racho remusi wacho hapana chandinotoziva. Mukomana nekuti akabva asvika parwizi apa pangari pane tumvura twaiyerera twairatidza kuti kusaidhi reko kumvura masikati yanaya. Zvika nemukomana tumvura twemazuva tinongodaro tichienda nyambe kusaidhi reko musikana ikoko mvura yakanaya zvikunaya zviya. Imba yababa womusikana yekurara yabva yachucha mukati. Zvika baba womusikana amai mwana mutaure vasikana vaende kurara kukicheni naika isu nhasi torara mumba mavo. Zvedi mukomana anamboziva kuti kumba kwomusikana zvinhu zvachinja. Akaramba achienda ikokoko mukomana. Ndokufamba mfana iwe, ndokufamba mfana, ndokufamba mfana iwe, ndokufamba. Akabva asvika pagedhi. Zvedi ndokuona imba iya. Zvikanzi ndikafamba pishana pandotoonekwa. Akabva mhanya mukomana zvikanzi akamboteerera kuti anzwe kuti mumba mune vanhu. Zveshuwa akanzwa kuti mune vanhu. Mukomana anga arayirwa kuti kana wasvika wongopusha zvako dhoti inenge isina kukiya. Zvika nemukomana kana ndotoshandisa hangu bhutsi yangu yemuharare. Akabva tomuka mukomana zvikanzi ndokupinda mumba muya, ndokutendeuka, ndokuvhara dhoo. Munoziva madzinodova kuti kii dzedu dzemumaruzevha idombo riya rikukuwira riya. Mukomana akabva ati hetu dombo riya naro kudhoo. Ndokufika zvikanzi ndokutendeuka kutarisa imba yese. Imba iya yakabva yasviba kuti tsvakata. Mukomana abva atadza kuziva kwekuenda. Zvakare mukomana ranga zuva rake rekutanga kupinda mumba umu aisamboziva makona ayo. Akati purani ndeipi? Akati zvina ndishandise voice rinongonzwika mumba muno chete ndichishedza zita remusikana wangu. Akabva atanga mukomana zvane mukomana spiwe yauya. Baba womusikana akangoti pepu ari muhope achinzwa imba yese akanyatsoteerera ndokunzwa zita remwanasikana wake richishedzwa. Zita rakabva akasika kuzarirwa ndokumutsa madzimai ake. Zvikanzi ini kuonaka inini kana ndakurova mwana panapo zote baba wanhingi anovenga vana uri kuona kachikomba kacho todatunyarira ndiziva ndokabata nasi. Amai wakabva ati bhurangeti ndibvare maziso ndokuteera hangu nenzeve. Baba akabva atenga voice remukomana rashandiswa padhoo ndokudayira nyaya. Zvikanzi nababa mukomana akabva afara akati zveshuwa ndasvika pane bhebhi rangu. Mukomana akabva atumidzira shoko. Zvika nemukomana mirandivise mbasha katanu tsve ndokudzika zvake. Mukomana kudzika ndokudzika zvake. Zvikanzi waya tsve ndokutumidzira zvakare shoko mukomana. Zvika nemukomana ndapedza. Zvikanzi nevoice yanekunoko tedzera muturi saendeni panodzika vana. Zvedi mukomana akafamba zvinano zvitatu. Zvika nemukomana zvikanzi 1 2 3 ketatu akabva adzika kona ibhurangeti. Abva aziva kuti asvika pamabhurangeti akadzikira mukomana ndokupinza makumbo ake mairi.
mukomana angari paside bag haana kumbova nebasa naye kuti ndiani akutsvaka kuti bhurangeti nyase kupinda mwiri wese kuti atende kuti ati yesi darling akazozwa mashoka ayowewa zvikanzi mfana uchanditaura kuti pamba pangu pano wavingana zvikanzi nemukomana airamtora miramtora zvikanzi uchanditaurira kuti pamba pangu pano wavingana hama dzinodiwa ini ndanga ndiri kuseri kwemba ndakamirirawo kangu kabhebhi ndakangozozva mukomana akubowa mumba imomomo zvikanzi nemukomana zvikanzi Yanifambisa mu mataka